Kubvunza bana mbokubvunza atete. Tinenge muningi asipo bana. Asipo bana. Pakauya hira ari mumusika anditika. Akavhura chikwama chenu. Mimi mukati anga achida kuba. Chakaona muchikwama chenu chi. Anaita kuba. Akawene. Mvunzo wake ndamurikuziva ka. Ai, wandira kuziva ka. Andi vari kunibvunza. Ubvunze wewe. Andinoda kukurangarira. Auta akaone. Hanzi akaona dzvini akaona dzvini mupesi harisi dzvini mupesi anditika akaona rwaivi anditika but uchikuseri kuti iwa kutaura kuti rwaivi rwakaona wakati rwaivi rwa rwakamira sei kindura mira iwambomira iri kufemini akaona rwaivi pesi mangu wangu rwaivi rwaraiswa pesi yakwe wada kupirwa kumari anditika but auda kunopa mari akaona rwaivi anditika but pawakazono wakuda kutaura kuti rwaivi rwao rwakamira sei iwo akati ndozvandinoteya mbavha nazvo anditika karabha kerwaivi but iye akaona rwaivi runofamba rusiri rwerabha rwakanga rwakuzoitaura ndizvere toda kuti ungodaira ingoidaira ingoidaira Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. ndatanga kuona budoka wanika ini ndakaona mabudoka 2 nemaso angu aya mugadheni imo wana karona mugadheni anditi patozopera nguva ndobva ndazoona 2 mukicheni ndo pandakazobva pamba achita kunogara kuna vanhu mukicheni aiti ndatobva ini kuto hanzi makuda aite mukicheni handiti ndabika sadza ndakunotora maplates panzi ndichipakurira vanhu vangari pamba vemari chavo ndopandakatosvika mumakudo achitomona sadza. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.